kwedu no mabuja akanaka tauya nenhau dzanyasi zuva rochipfumba mwedzi uno waZvita. Tikutanda kunyepai kuti wana maringa mvura vari kureketa kuti kuribe mvura zuva ramangwana. Ipapa kwai kupisa kunenge kutori madhigiri anoita 28 pachirungu. Kwedu no kwamutoko heno kuti wanhu wakarima chibahwa ichi chaibva chere, asi wakarima zvinana mapfunde zvinorukweza zvinokona kuita zviri nani. Idi pakaita kunyangariwa chaiko, toramba takaringa kuna chikaramu. Zimbabwe.com wagoburitsayo kuti kwai wakanyepiwa kuti kukariba chaita kuti magetsi abva anyanya kunetsa kudari, kwai kunori chimwe chibika magetsi ikweyo chakatoita kupfa. Kwai chakatopfa zvokuti paribe kana anokona uchinhadzirapo kare, waakutofanira kutenga chitsva kuti waise imomo. Kwai zvakakonzerwa neiyo wanenge wachindoshandisa wasinganhadzirise munoda kunhadzirisiwa, nekukoma-koma munoda kukomiwa nguva iripo. Pakatoita kunyangariwa heno kuti nhamo yedu magetsi yedu iyi ichapedziwa chere newakuruwa kana kuti taakutomirira kuti peno iwo wachamisa wagoti wanozvikona wapinde muchirongwa wagone kuzvikananhadzirisa. Waina Mwonzora bato rawo richavhundutsa wanhu wese ratora utongi hwenyika. Ipapa watoreketa kuti gore riri kuuya watoita kunadzirira kuti wapinde kotonga, zvokutoti heno mabi angu kuti zvichambomira sei. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichipera sei. Heno kuti hwendo huno wachaboya chere wanhu wakakwana wokuisa mudare reparamende, sezvo apa maitiwa sarudzo mese wanga waribe kana munhu mubodzi waipinda. Ticharamba tichikunyepai zvinenge zvichiitika. Tindori mumamiriro dare reparamende anomirira Redcliffe yekukwekwe mudare reparamende Lloyd Mukapiko kwai agorambidziwa kupa marepitopu anga aenda nawo aakatenga achisenzesa mari yoCDF yokuparamende iya kuchikoro cho Redcliffe Primary. Kwai mutungamiriri wechikorochi akaramba kumuona akabva atiza kusaya kuboeka pabodzi popwa woboka rowaberekiwa newapwere wari ipapo. Kwai akaramba pokare akatadza kuboeka. Idi zvakatoita kuoma chaizvo. Heno kuti wada kuti zvinyatsoita sei, tinoramba takaringa tichifungidzira kuti zvichaita zviri nani. Kuporters yagoburitsayo kuti kwai mamiriro opfumi munyika ari kuvhiringa makambani anoita zvomafoni. Kwai mwedzi inoti kakunguru kusvikira mwedzi waGunyana kwai wakagosenzesa mari yakawanditsa kudarika wanga wachimbosenzesa nozvikamu 70 kubva muzana 98%. Pakaitoita kunyangariwa chaipo ipapa watorekera kuti zvikaramba zvakadari heno kuti wachaita sei. Taakuringira kuona kuti wachakona chere kuwatiwo wabatanidze waite kuti masaisai awo aite turi nani nokudhurai kwaari kuita. Tanyepiwa nemapurisa kuti kuno mumwe anga akasungiwa anonzi Danaishe Chinyama atiza kubva kujere rechikurubhi. Kwai anga akatongerwa mwedzi 12 yokugara mujere, apa anga atogaramo mwedzi misere, zvokutoti unosaya kuti kuburika kwacho akaburikirei, iye munhu anga atopedza chirongwa chacho. Pakatoita kunyangariwa izvezvi ari kuvhimiwa nemazuva matsvuku. Kwai mukamuboya agoti nyepai kureketa naye kana kuita kutamba naye, ndoti nyepai basi nomapurisa. Tanyepiwa pokare kuti Travis Green anoimba uya dzimbo dzechitendero chochikristu ariwo kuAmerica auya anobhendera che kuti wagoite mitambo yawakarongerwa. Rikaiti goringe heno kuti vanhu vanozvikona chere zvekuenda ikweyo, asi vanozvikona endai momone. KuSouth Africa Frank Buyanga agopuwa bhero zviuru zvomari yemuSouth Africa 150,000 rands pachirungu. Heno kuti nyaya yache ichagoitiwa sei, ticharamba takaringa kuti zvinenge zvidini. Womabhizimusi wagoreketayo kuti zviri kuhwadza kureketa kuno. Kwai hurumende inofanira kuti ione zvekuita kuti wanhu wareke kugoramba wakusenzesa mari yokuAmerica iyi. Kwai izvezvi zvinova zvaita kuti zvinhu zvavo zvese zvinge zvakudhura
kunyika zvichienzanisiwa nonyika dzakatenderedza Zimbabwe, nokuti mari yekuAmerica ino simba rakawanditsa. Rekai tigoringe kuti zvinenge zvidini. Apa ndiwo wachona wari kutanda kuramba pokare kusenzesa mari yomunyika. Mari yomunyika wakada kuisenzesa wari kubva waponda pokare. Heno ticharamba takaringa kuti vanenge vachizviita sei, titinge tichindokunyepai. Tikaringa dzomutambo dziri kuhwadza kureketa kuno, kwai Gary Balance anga ambotambira bulletin uya, kwai abenuka kuti atambire chikwata chokiriketi chonyika. Zviri kuhwadza ipapa niye kuti nyaya yakadzingirwa kubulletiniko inyaya yekuti azvorusalo ganda achimhura nokushora wanhu vanobva dzasi kuAsia. Ipapa takutoda kuona kuti zvichange zvichiita sei, nokuti Sikandarasa ari kutamba zvinomwisa mvura mutambo wekiriketi uyu ndo kwaakatandira kubvira ikweyo. Hino kuti zvinenge zvinagadzirisana sei imomo, ticharamba takaringa tichindokunyepai zvinenge zviri kuburikazvo. Tiringedzo pasi rese. KuSouth Africa waita kuhwadzisiwa izvezvi, mvura yagonaya nozuro yagosvika pakupadura dhamu roFlorida. Pabodzipo ukabva kwaita mafashamu masvinu zvokutoti heno mabi angu. Ipapa panzvimbo dzinoti Florida nayo ana Rudport dzakaita kunyangariwa kureketa kuno. Pakaita kuoma chaipo. Rekai tione kuti vanozviita sei. Kutori nevamwe vanhu wabatsirwa nevanoita zvokunyurura vanhuwa, watovabisa mumiti chaimo wakapaikira. Dzimwe dzimotika dzandokukuhwa dzakadando. Unobva watoita kuona kuti pakaita kunyangariwa. Idi totenda yawe kuti kwedu zviribe kuitika izvozvi. Walamaposa wari kuramba wachisandidzira wabiyawo kuti wareke kugowaburitsa pautongi. Rekai tione kuti vanozvikona chere wachasvikepi. Tinoramba takandolinga tindokunyepai kana paino zvinenge zviitika. Tiruramba takandobatirira manzwi akareketiwa na Julius Malema kuti kwai pachasvika Christmas kunenge kwaano mutungamiri mutsva wokuSouth Africa. Rekai hedu tirambe takaringa kuti zvinenge zvakadandochereka kana kuti mapwapwa. Kwai kwaburika iko kuti mudzimai mutungamiri weNigeria Muhammadu Buhari kwai agoita kuti mapurisa atore nokukuba akaringa kuti kari kukubiwa chere kamwe kamugwicho kaakareketa mapwapwa anozvachema. Pakatoita kunyangariwa chaipo. Unosaya kuti ohoko nai kuda kutedzera kuita kunyangariwa kudaro ohoko unobva wazvisaya. Toimba kuti achabhadhawa mugwicho uyu zviite zvakanaka, nokuti vanhu vavo vanobva wanyanya kujairira. KuIran nyasi kwai kwasungiwa munhu wokutanda abatiwa nomhosva iyayo vanhu vakaratidzira mazuva apfuuraya. Pakatoita kunyangariwa idi zvakaita kuoma chaizvo. Tiri kuramba tichindoti mweya wache uzorore murugare. Nyaya yatifadza ikahwadza vazhinji. Brazil yaburitsiwa kumutambo pasi rese webhora. Zvaita kufadza. Isusu ana Mhanduwe WeNhau tagara tinenge tichitsigira nyika dzinenge dziri pasi dzinoringirwa pasidzi ndo dzedu dzatinotsigira. Izvozvi takaita kufara nomufaro chaiko. Hino kuti zvichapera sei, asi tiri kundoshuvira kuti iwo wakomana wakuru wese wanana France nana Britain ngavabulitsiwe kumbopindewo dzisati dzambopinda zviite zvakanaka. Tiri ipapo zvedu mabuja. Nyasi takasika kudifama todifamira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.